vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureururawo kuti pamba apo pandiri kushanda ndichishanda semuntu. Vanhu vepo mushure mekunge ndavashandira for nearly 3 months, but pandakatanga kushanda ndainge ndichingopiwa ma120 US. Then vakabva vazondidana ndokubva vazoti vainge vachida kuita a meeting neni. Saka apo patakazoita meeting, it was somewhere kuma 11 PM mushure mekunge murume wacho apedza ma-meetings ake. So during the meeting vakabva vati they had decided kuti vainge vachida kuti vange vachindiwedzera mari yepay. Vakabva vati vainge vachizondiwedzera mari yepay only under one condition. Ndokubva tachizotaurirana paya. So mukomana nchi takati tataurirana, ndipo apo pavakabva vazonditora ndokubva vazoenda neni kune imwe spare bedroom. Saka muspare bedroom umu ndainge ndakanzi andaifanira kuti ndinge ndichizopindamo because ivo vane umwe mwana wavo uyo akashaika. Vainge vachiti a couple of years ago. Saka vaingoti havadi kuti spare bedroom iyo inge ichivhurwa nekuda some memories. Saka ndainge ndisingamboivhuri even though the door was never locked. So vakabva vazoenda neni kuroom kuyakuya. Koma takati tichinopindamo muroom muyamya, ndo pandakabva ndazoona kuti mainge musina kana furniture yainge irimo, but ndakangoona kuti mainge muine hari nemachira aya anoshandiswa nevanhu vanoita zvemidzimu, uye zvekare mainge muine chimhasa nepilo nekatowel kainge kari padhuze nepapilo paya. Ndakabva ndazobvunza kuti kasi muno mune munhu anoraramo here? Vakabva vanditi kwete, tava kuda kuti iwewe unge uchizorara munomu. Zvinoita here kuti unge uchizopota uchirara muno? Mukomana shi ndakabva ndazoti muno munotyisa nehari dzose idzo dzirimo nemachira awa andinoziva kuti machira anoshandiswa nevanhu vanoita zvemudzimu. Muno kana ndikarara muno hope hadzingambobati. Saka ivo vakabva vazoti kwandiri, how about kana tikazokupa 700 US pamwedzi? Ndikati 700 US inenge iri mari yei? Vakabva vati unenge uchingoshanda samaid, but mabatiro acho atinenge tava kukuita anenge akasiyana nemabatiro awo ataimbokuita before. Now tinenge tava kukubata sekunge utori mwana wedu, uye zvekare kana uchinzwa kuti unenge uine nungo usingade kuita mabasa ako, unenge uswera uchingoona TV uchingotyawo uchingotambawo nefoni yako. But vakabva vazoti but kana tikatanga kukubata zvakanaka tinenge tichida kuti unge uchingozivawo kuti panapa wakapinda uchishanda samaid, even though kana tava kukutora semwana wedu, but still you need to be responsible uchibatsiridzawo mahouse duties. Is that fine? Saka ndakabva ndati I will think about it. Komana 700 imari yakawanda. Ndakatanga kukalkulita kuti kana kuri kunzi ndikapiwa 700 pamwedzi, zvinoreva kuti gore kuzonozvika gore richizonopera ndinenge ndatobata zvekuma 7 to 8,000 US dollars. Saka imari yekuti mari iyoyo haungamboinhongi. And I started thinking about all the things that I could do nemari yakawanda kudaro, kuti kana ndikangokwanisa kungoshandisa 200 US pamwedzi, then imwe 500 iyo ndobva ndapa amai vangu kuti vange vachiichengeta, then tozoona kuti kupera kwegore tinenge tiine mari, tobva taona kuti tingatanga business rakaita sei. Saka ndakati ndaenda kunorara paipai ndichifunga nezvayo nyaya iyi. Ndo pandakabva ndazorota. Ndakarota sekuru vangu ava vakasoshaika kudhara ndichiri mudiki. Ndakavaona vakabva vauya kwandiri kuhope kwangu, vakabva vanditi muzukuru, ndoda kuti unge uchirongedza hembe dzako, kana warongedza hembe dzako dzokera kumusha. Ndakabva ndati iyi ndo inonzi mweya yetsvina, mweya yemadhimoni. Ndingaswera ndichinzi nasekuru dzokera kumusha nenhamo iriko kumusha. Mukomanashi kana muchiziva panonzi pamba pane mweya wenhamo, panoita kunohwa nhamo, ndo zvakaita pamba pedu. Mukoma like ndisu vanhu vasina kana kumbogara vadeveloper, vamwe vose vatova nedzimba dzakanaka, but isusu chete muvillage rose ndisu tinotozivikanwa kuti ndisu tiri zvitamburi zvemuvillage. Saka sekuru vachinditi
uri kufanira kuti uchirongedza mabhegi ako udzokere kumusha. Ndakabva ndatanga kuvatuka ndiri kokopekwe ndokubva ndamuka ndikabva ndatanga kunamata. So mangwana acho makuseni ndipo apo pandakabva ndazoudza madam boss vangu kuti I had taken the offer. Saka kubva ipapo kusvika parizvo nomukomanashi izvi ndo zvinoitika. Usiku paya kana ndapedza mabasa angu ose, then ndinobva ndazoenda muspare bedroom meya umo munonzi ndo makafira mwana wavo mukomana uyo ainge aine 5 years. Mwana uyo anzi ainge agara aine problem yekupota achigwina aiva nechirwere chepfari. Saka anzi akangofa ari ega muspare bedroom imomo. But kana iri semari mukomanashi, sometimes you just tell yourself kuti kunyange zvikanzi mumba munomu makafira munhu, I just need to be strong. 700 here guys imari yakawanda. But chinhu manje chandava kunotisa ndechekuti the reason as to why murumu umu musina furniture, it is because ndo murumu umo mavanoitira zvinhu zvavo. Because ndinoti kana ndiri kumaperiods vanonditi ndinge ndichienda kunorara kune imwe spare bedroom nemibhedha nei. Then apo pandinenge ndisiri kumaperiods ndo pandinoenda kunorara muspare bedroom imomo, ndinongorarawo pachimasa ipapo. But chinondinetsa manje ndechekuti ndinoti kana ndikazomuka paya makuseni ndinobva ndatoona kutoti kusikarudzi kwangu uko kunenge kwakatonyorova zvitoratidza kutoti ndinenge ndiri munhu anenge achangobva mukusika bonde nemunhurume. Chimwezve chandinoona ndechekuti chitawel chechiya icho chandakaona chakaiswa pasaidi nepilo. Chitawel ichi mukomanashi the first night apo pandakararamo murumu imomo ndo pandakazomuka ndichichiona chainge chakanyorova uye zvekare chainge chiine hurume. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondinetsa kuti kuhurume hwacho hwainge hwabva pai, because vakanditi kana uchida kukiya unokwanisa kukiya zviri kwauri. Saka ndakabva ndazokiya paya zvekuti nditi baba vepano ndo vakandipindira vakandibata chibharo ndivete, idzodzo ndo dzinonzi nhema. Saka ndava kutya kuti zvimwe kuda maybe mwana wavo uyo akafira murumu umo mandinorara kuti angava ari iye ari kuuya achindiita bonde kana kuti maybe zvingoriwo zvikwambo or what. But ivo madam boss vakanditi handifaniri kuti ndinge ndichizotya because ivo havana kuromba. It is just that vanhu vanongotevedzera nzira dzechivanhu ende zveshuwa vanhu vaya vekuti vanongogara vachingoita izvozvo zvechivanhu. Murume wacho anotopota bute uye zvekare mukadzi wacho atori nenguva yekuti anototora mamwe machira acho echivanhu. Kana amatora paya anobva atotanga kutomashandisa. Saka ivo vakanditi zvose izvo zvavanoita hanza kusi kuromba asi inzira dzechivanhu. So mukomanashi ndiyo offer iyo yandakapiwa nevanhu ava. Ndinodawo kuti muri yeZimbabwe kana ikazoteererawo nyaya yangu vange vachizondibetserawo mucomment section kuti ndoramba here ndigere pamba apa ndichishanda kana kuti ndongosimuka hangu ndodzokera kumusha sezvandakaudzwa nasekuru vangu. But nhamo futi ndiyo handiti yakandidzinga ndichibva kumusha. So now I feel as if this is my only opportunity to make it big in life. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe. Saka iwewe mwanasikana unoreva kuti hausi kuzviona here kuti uri kushandisiwa? Can't you see kuti uri kushandisiwa? Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Regedzai tibva tienda panyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Nyaya idzi dzemujolo ndinorangarira kuti nerimwe zuva murume wangu iye panguva yacho iyoyo tainge tichiri kugara kumusha kuHarare uko. At that time murume wangu ainge achishanda security guard. Saka meno tichi chakangoitika akasvika kuya then akabva azonzi he was supposed to be on his off day. Saka vainge vasina kumuudza in time. Mai wangu kaniwe akabva azouya mukomanashi akadzoka kumba. It was somewhere kuma 99 apa ndainge ndatovharira zvangu ndaiva nechikomba changu. Murume uyu ainge achitoshanda kune rimwe bhucha. The reason as to why ndainge ndichidanana naye murume uyu, it was because
ndaitiwo paya kana ndichidawo nyama zvibeef zviizvi ndaendako kubucha kweya ndobva ndanopiwa nyama yemahara. Apa murume ndinenge ndamuti ndipewo kamari yekuti ndige ndichizotenga chisevo time. Mari iyoyo ndaibva ndatoitora ndobva ndaishandisa zvandinenge ndichinzwa kuda ndichiziva kuti ndine plan B yangu, murume wekubucha. Saka zvakazoitika ipapo ndezvekuti ndakaenda kukubucha kwekwe ndainge ndichitoda nyama. Saka akabva azondimanikidza achiti ainge achida kuti anga achizoya kuzorara kumba, but ndainge ndisingadi kuti munhu ange achiuya kuzorara kumba because I was just feeling nervous. I had that gut feeling kuti something might go wrong, but akaramba achingondinyengerera achiti ndinouya kana, ndikati alright, it is fine. Saka akabva azouya murume uyu, it was somewhere kuma 7 then mukomanashi akazoti auya paya ndisi uyu tikabva tatotanga kutonakirwa zvedu, tichitonakirwa nerudo rwedu ndokubva taita bonde paya. Takangoti tava kuda kunotanga round ichi number 2 ndobva ndakabva ndazonzwa knock padoor, ndikati kondianiko iyeyo. Kunodongorera kudai ndobva ndatoona kutoti ainge ari murume wangu, ainge adzoka achibva kubasa, ana yangu yakarova mukomanashi. Ndakabva ndati ndikutsvaka makii kani. So ndichiti ndikutsvaka makii kudaro, ndipo apo pandakabva ndachizoti kune chikomba chaifanira kuti chinge chichienda chichinorara pasi pemubhedha, so chikabva chazotora kumbese ndokubva chaenda pazasi pemubhedha. Chakaita usiku hwose chivete pazasi pemubhedha mukomanashi. Apa murume akangoti achingonopinda mumachira akabva ati baby, ndangodzoka kumba ndichingokufunga. Ndobva tatanga kuita bonde randakaita nemurume musi iwoyo mukoma. Aiva ari mafireworks, but ndainge ndichingozvibvunza kuti saka hapi wangu uyo ari pasi pemubhedha iye ari kufungei nebonde rose iro randiri kuita nemurume wangu. Haana kana kumbogara, munoisa kunonzi kumbogara afungidzira kuti pasi pemubhedha painge paine chikomba chainge chiripo. Mukomanashi ndo secret yangu iyo yandiinayo. Mangwana acho makuseni ndakabva ndazotextera friend yangu ndikabva ndati shamari kuno kwaita emergency. Saka akabva atoziva kutoti there was something that was wrong mumba ndainge nditori nechikomba. Ndikamuti zvizhinji tichazotaura time zvinoita here kuti uite kuti murume wangu ange achiuya ikoko. Saka iye akabva azosenda message akabva ati kuno kamene kuti chichaitika. Then ndakabva ndazoti murume endai munoona kuti kumba kwaamainini magetsi ari kuita sei. Saka akabva amuka murume ndokubva azoenda kumba kwefriend yangu. Then inini ndakazosara nechikomba paya ndokubva tikatsvodana chikomba chikabva chabuda zvacho. Apa munhu ainge otonyengerera kuti ndipe kandimborova chemakuseni ndisati ndaenda kubasa. Ndikati iwe unopenga, but mukomana chakangokomplaina zvake akati iwe unoti usiku hwose here uchiita noise yakadaro ende hauna kana tsitsi. Chikomba chakabva chazobuda, chakangoti chingobuda gate neniwo ndichitotorawo zambia rangu ndichitotevera murume ende haana kana kumbogara akasuspecta anything. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma azvo vedu ngarizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndinewo confession yangu iyo yandiinayo. Saka ndakarambawo mudzimai wangu. So ndakarambana nemudzimai wangu a couple of months ago. Mushure mekunge ndarambana nemudzimai wangu ndipo apo pandakabva ndazotanga kudanana nemukadzi wemuno muSouth Africa. So ndakati ndatanga kudanana nemukadzi wemuno muSouth Africa ndokubva azondudza kuti iye ane pamuviri. So right now I need advice kubva kune vedare renyu. Saka vabereki vake vari kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichimuroora. Ndakavabvunza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizobvisa mariko. Ndakabva ndazonzi at least kana ndikabata mari inokwana iyo kuita 60,000 rands hanzi ndinobva ndaroora, ende uye vanokwanisa kubva vazondipa mvumiro yekuti tinge tichichata. Kana tachata ndinobva ndazoita mapepa emuno. Ndikuda kubvunzawo kubva kune avowo vakaroora vakadzi vemuno kuti process yacho iri easy here
iye munhu wekuti aripo anoenda zvake kuchechi haanwe doro, but sometimes tinombonetsana. Maybe it is normal in a relationship. Saka ndoda kungobvunzawo kubva kune vedare renyu, especially avo vakaroораwo vakadzi vemunomu, kuti what are the advantages and what are the disadvantages. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi kana kweno avo hanzi vakaroora vakadzi vemunomu, please help me out. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yengoma kavika chitupa changu. Ininiwo I am a bus driver, a local bus driver muno muSouth Africa. Ndoda kureurura kuti ndine mushonga uyo wandakapiwa neumwe sangoma. Saka mushonga uyu manje wakazosvika pakundipandukira, but ndakabva ndazourasirira. Ndakanourasirira pane umwe mukoma wangu, nanhasi uno mukoma wangu uyu anongonzi ndiye akaromba. Zvinhu izvi pazvakaitika, it was kuma early 2000s, ndo apo pandakatora mushonga wacho iwoyo. Ndakatora mushonga uyu, dzainge dziri nzira dzekuti ndinge ndichikwanisa kuitawo mari very fast. Ndichiti kana ndikaita mari ndobva ndadzokera zvangu kumusha. Saka ndaiva nerimwe jaketi randainge ndiinaro rainge riri rekodro. Then ndakabva ndazonzi kana ndava kusauda mushonga uyu ndinongotsvaka hama yangu yandinongopa jaketi iroro. Pandakazodzokera kumusha ndipo apo pandakabva ndazonopa vamwe mukoma vangu jaketi iroro nedzimwe hembe dzandainge ndavatengera kunoku kuJoni. Saka vana vanoti kana vachifamba havabati inini, but vanobata mukoma vangu vachinzi ivo mukomba ndo vakaromba, yeti ndiri ini ndakaromba. Ndiyo nyaya yangu iyo yandiinayo mukoma Nashe. Ndanga ndichizvudza kuti kana ndikakwanisa nekufamba kwenguva ndikufanira kuti ndinge ndichizozvigadzirisa zvinhu izvi ndisati ndazotorwa nenguva, because zvaizvezvi ndini ndega mumuri ndinongomira navo mukoma, ende vana vavo vakasvika pakutoti inini zvakangofanana nekuti handina vana, because vana vose vanongoti tingagochengetereiko muroyi anoti roya, but havatozvizivi kuti inini ndini konzeri, ndini ndakazvikonzeresa zvose izvi. Vana vose vanofarira inini nekuti ndinozviita sekunge ndiri munhu anonamata. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Pakaipa.